Hello guys, Muka say guys, Muri say guys, the weather is not friendly today. The weather is not friendly today. Mbono chaga angu chingwa. Mbono chaga chingwa kuma shops. Mbono chaga chingwa. Hi Laina, how are you? Tembi, shiri say chedza swanda. Shiri say weather mayona ka ndo weather kuno. Ndo weather kuno. It's Laina matare. Raining kuto jaira tembi. 1 minute. Kurukuda kubuda kaziya kazuva kanotonhora singaiti. The next minute kurukutonhora zvokuti do. The next minute pa one day kwakutonaya. Ndo weather yacho iyoyo. Linz, how are you? Linz, how are you? Ne guys, ndati nchingoti scroll hangu. Ndobva ndasangana nepost. Iri kutendera actually zvavakaudzana ipapapo. Zvavakataura papost haya. Ndizvawe zvaingoudzana havo. Asi pandazosvora ndepekuti seWicknell anotaura kuti zvechirwere kuti he chigwere chakazodai munhu anonzi ndo vatungamiriri vacho vekuZimbabwe. Hasiriwo here anonzi maleaders ekuZimbabwe aya anoburitsa muromo pazhinji vanhu vese vakatarisa kuti hanzi chigwere ichi tinochiziva kuti chakazodai chikazodai. Anditi mutungamiriri maleaders anofanirwa kunge achitenga maambulance, anofanirwa kunge achiprovide maARV munyika to make sure kuti everybody mapiritsi ariko, to make sure kuti everybody ari kumwa mapiritsi ake zvakanaka, to make sure nokuti hauna kutuka munhu one, haana kutuka munhu one pane zvaakataura. Vana tihovhu regai tikanzi career 849 shamwari 49 chero kati 50 chero kati 60 kunotori nemakera ndakaona ari kuma 60 something shamwari. And one thing, let me tell you one thing, and handisi kuzokubloka. Handina kufoira life because inini I've made it in life. Inini ndakatoita tunhu twangu in life shamwari. The fact that I don't come on social media and iwewe you don't know nyarara vanoziva shamwari. I'm one person who owns 2 houses in SA. No doubt about that. 1 house in Zim and some stands. So shut up. You don't know anything about me. You only know this one on social media because and the life to Zagasian, the life of social media, the life your private life yangu. So you don't know me. So ndakapinda muno chero ne 7 kana chidango pinda muno ndapinda mukana ndopinda. I've got a reason why I came here, right? And that reason can already do for you wewe usingafungirire vana vako, usingafungirira mangwana. You can never understand, right? It's a very big decision that I took. And it's a very calculative move that I took. As painful as it is, but I took it for my own personal reasons. I may not go to the room comment section. You don't know. You can't call me a failure. But I fail on Kabata. Shamari nyarara unazira dena disimuna nepo social media kuzobreka because I know what social media is about. Ndekuya kuzotamba kuti kuzoita zvokuvairana zvisina basa resezvo. Right. Hanzi who said career care 840 aripo anyura mukomeni said ghost rimwe ndakanzi kwa care 840 kwa 849 kutondiwedzera makore wena kwa 849. Anyway, hana basa regaiti musiye gara famba neside iroro. Right. Chinzwa imunzwe guys, munhu wemutungamiriri, a leader in Zim, anditika anosvika pakuburitsa mashoko akadaro because apa paana kuchinyira munhu one. Anditika achinyira kanitombomira apa mashopa akavharwa. Saka ndapinda mushopa ndapinda because ndosvika. Alimona usati feature leader nfange kunge chitungamirira vanhu ichifanga kunge chimeka shoti munhu wese ane mapiritsi ake. Vanofanga kunge vachidzidzisa vanhu kuti mapiritsi anomwiwa sei kuti nyika yedu ite nani. The same person comes on social media and says mapiritsi anodai so. Anditi mapiritsi anodai so who zvamai zvawanga uchiudzwa naOlinda zvinei. And Olinda akakuchallenge straight away. Mapapers emotikari dzamunopa vanhu aripi. You give people cars with no papers, right? Why are you not building hospitals? Why are you not buying mishonga yeZimbabwe? Why are you not making sure kuti kuZimbabwe kune mishonga cancer machines?
all that hauzvioni, but wakagona kupindura nemunhu wemukadzi, you demeaned yourself as a man kusvika pakuzviredusa kuudza mumwe munhu kuti chirwere ndo zvazvinoita. Watuka vana mai vako. Kudzinza kwenyu hakuna munhu akamborwara neHIV here? Say Wicknell. Kudzinza kwenyu hakuna munhu akamborwara neHIV here? Ndiyo yatanga here kuona waona kuti une HIV? Otherwise ukadatarisa nyika yese sezvairi. Ndofunga 75 or 85% are living with HIV positive, and it only takes a fool. You have proved yourself to be a fool. Say Wicknell chivayo. Actually, who say are you? Maria ko yacho rukula challenge Olinda, yes, she's self-made, and akaonekwa newana chisumuka at some point we heard she was a carer, and at some point she was a carer. Akaonekwa chitanga akasimuka kushika pari, and iwewe, where is where did your money originated from? You were given a contract yakuti use magetsi kuGwanda. What happened to that contract? What happened to magetsi? We don't have electricity. People doesn't have electricity in Zimbabwe. Vana kana magetsi kuZimbabwe. Magetsi akakosha ritori gold, but you looted money, you collected money from the government of Zimbabwe, all in the name of having a tender. Ndukunesira vana magetsi. What happened to that money? What happened to that money? You come here and you want to fight a woman because akuza chokwadi. Can you see the papers of the cars that you are giving people? You could not even provide it. But wauya ukataura zvezvinyaya kutanzi chirwere chakazodai. Zvechirwere zvine chine zvawaudzwa. Wadi kupindurana zvakanangana nezvawabvunzwa. Wakadi kupindura zvakanaka nezvawabvunzwa. Gara pasi Say Wicknell, yes, hatina mari but tine peace. Hatina mari but tine peace. Vana havana mari because of you guys, because of people like you, Wicknell, who are stealing people's money from Zimbabwe. Muneta basa rekutumwa mchismuggler gold. You are gold smugglers. You smuggle gold into different countries. Muchino jikamari ku Dubai. Where is your money coming from? Where do you work? Unoshandepi? Tipe makampani ako anoita tukwanisa kubudisa mari yakadaro uchitenga motikari, uchitengera vanhu motikari. We are not against you buying people's cars, right? We are not against you buying people's cars. Tutoforo kuti vaimbi vedu wakavaita or something, right? But before, let us know your source of income. Let us know makambani unawo iwewe aita kuti unongoti vanhu vaende unopuwa motikari just like that. If it's not the gold for Zimbabwe, where are you getting your money from? Where are you getting your money from? Murikuluta gold revana veZimbabwe, and gold revana reZimbabwe murikuluta gold revana Zimbabwe muchendesa kune dzimwe nyika so that you can you can fund your fancy lifestyles while the majority of Zimbabwe are struggling. Vanhu vari kuurawa seuku ku South Africa. People are being killed each and every day ku SA. You don't care. You don't give a shit about that. What you want is chamunoda mimi chekuburisa your lifestyles pa social media, muri muzvikepe, muri mundege muchidi nemhuri dzenyu. What about the majority of Zimbabwe? What about povo yemuZimbabwe inorarama sei? Inorarama sei? You claim you've got a company here healthcare, but you laugh at vulnerable people. You laugh at people. Kune vana vanozvarwa vaine chirwere, Wicknell. Kune vana vakatozvarwa vaine chirwere vasina kutombo apply zvechirwere kuti ndoda kuita chirwere. Andiri kuona. Pane vana kune vabereki vakawana chirwere vasingazivi chakabvepi. Vamwe vakatochiwana vari pa line of duty. We've got nurses vakabaya munhu themselves nemistake abva kubata munhu anenge ane utachiona hweHIV. And in mulaini mo makabva contractors achirwere. You come here and you talk about that rubbish. You come here and you talk about rubbish. Kana uine mari wadiki ndanosvinwa mafuta kuteki. Say Wicknell, une mari ndanosvinwa mafuta first kuteki uko. When people of children of Zimbabwe are suffering, kuwana bandu remuriwo chero kukakosha paZimbabwe kunokosha kuti munhu awane tenge nyama. Kune vari kurama lifestyle yoyo, but majority haisi kushikwanisa. Majority haisi kushikwanisa. We talk about this, muno dei anga ari epovo, just a mere person inini nasi ndikanzi ndaflaunta mari the way kuita Wicknell chiva. Guys, let's say the truth and shame the devil. Do you think kuti ndenge andivingwi ini? Do you think kuti anditeverwi neve revenue, anditeverwi nevamwe vanhu vakuru kuda kuona kuti source of income yako iri kubva kupi? Let's say the truth and shame the devil. Ndikanzi ndaita mari ndichingoti mangwana Destiny indanoona Victor, mangwana Samantha go and see Victor, kusera mangwana Sipelile go and see Victor. Don't you think that I'm going to have people on my back, hawks on my back? But if hapana chavanoitwa, they are not even questioned. Nothing. That's why ndoparifanga kuvhura maziso vana veZimbabwe. Ava questioning, they are not even said anything said about that. Antika vanorama life yanoda iye na Java same WhatsApp group.
tinozviziva kuti marana vanoshandiswa nemakuru vakuru kuburitsa gold. Gold renyu imimi gold renyu imimi gold nderenyu vana veZimbabwe imimi. Kana chiti nderenyu rinofanirwa kunge richikuvakirai zvipatara, rinofanirwa kunge richikuvakirai marodzi, rinofanirwa kunge richiita kuti muve neclean water mudzimba, rinofanirwa kunge richiita kuti muwane magetsi. Handiti tenda inopiwa Wicknell kuti aise magetsi. Handiti tenda yopiwa Wicknell haisi magetsi, nothing happens. Konze vana havana kuenda kukoti. Nyaya yemagetsi ndeyarini guys? Let's say the truth and shame the devil. Nyaya yemagetsi pakaiswa kukoti ndeyarini? Nyaya iyi ine makore more than kana tsingakanganisi more than 10 years ichingonzi iri kuenda kukoti. Handiti vanhu vakanga vari ichiri kunzizesa nguva iyoyo, vanhu vakanga vachiri kuzesa nguva iyoyo vakatofa, vamwe vakatobva vakatoin. Handimaona anenge akamirira kuti kesi yochizinda kukoti ndiani? Zvinenge zvine zano mukati. We know the truth. Zvinenge zvine zano mukati, hazvina kwazvinoenda. Now he is saying I'm going to sue iyo company inoprovider magetsi kuZimbabwe nekuti vakanditamisira time nichienda kukoti, achitaura mamillions emarada kusuwa. Muri kuona game racho, muri kuona pane sheti igame imastermind game ndenge rakato mastermind wide. Handimaona kwakunzi just kunokokota aitori na mari yekupa vanhu magetsi yozowana kupi millions akataugwa ema-US dollars ekuti vabhadhire Wicknell. Vanaiwana kupi? Nyika vana vana magetsi kunyika, mari yekuti vabhadhire Wicknell vanaiwana kupi? Muri kuona kuti zheti rinenge richitorowa, zheti rinorowa right before our eyes and we can't say a thing. Hatikwanisi kutaura. Izvozvi right now if they think kuti vakafunga kuti mukadzi wake akafunga kuti yaya ndoda kuenda kunodya lunch kuDubai, anongopinda mundege otoenda. Iwewe unotanga wati wafambira kuti kubuda zvitsvakosi rekuti uwane vhisi rekuenda paDubai apa. Unotanga wabuda tsvakosi ende usingariwani zvekumhanya. Come on guys. Murume wekauika wapedza zvokusvibisa zita repostori. Woenda kupostori woti vanhu uyai kuchipostori. Chinamato rudzii chaunonamata. Uri kudedza vanhu kuchechi ipi inotuka vanhu nezvezvirwere? Ichechi ipi ndo zvamunodzidziswa here kupostori kunzi munoudza vanhu zveurwere? Mupostori mune vanhu vangani vamwe vatungamirira nokutungamirirai vane HIV right now? Vangani vanokutungamirira muchechi yenyu yepostori vane HIV right now? So by demeaning, by kutuka mukadzi uchimudza danzi, kutuka mukadzi uchimudza danzi, zvinhu zviri mauto zachigwere chaunacho, andi chii chinoshamisa pakwe neHIV? Akambofa neHIV ndiani? Akafa here Olinda, haasi kurarama, haasi kufamba. Akamboya akati ndikurwara here ndipo mapirisi. Akamboya akadaro. Saka chamutokonya stay Wicknell chakutokonya ndayazomutega because one or the other they will see. This is so wrong. Inini guys what I did, ndakamupindira inbox make Wicknell ushu. Ndakamusendera message ku WhatsApp. Handi personal number yake. Ndobva paakatanga kuita zvemotikari ndobva ndati I come in peace my brother. Handi ndanchikumbira kuti tingorangarirawo hedu kuisa magloves. Ndobva ndamutumira zvimapicture zvemubhedha iko zingikiri. Handi akatoona hana kuresponda. Anyway, haunga respondi handiti because izvo zvazvine inewe. You and you can afford to fly your family kuenda kunorapiwa kuIndia. You can afford your family kuenda kunorapiwa even kuAmerica. Kwa majority yeZimbabwe. Zimbabwe inganzi Zimbabwe risina vanhu. Kana pasina munhu kuti mutonge muZimbabwe munotongani. Kana pasina munhu kuti mutonge muZimbabwe kuti munzi my leaders, we are ruling other people, you are leaders of other people. These people if they are not there, munonge muri my leaders anani? Makamirira kungoba gold. Takuonawo nevamwe vanhu vana Scott havana kana nechikoro chavakaenda akadzidza kupi Scott. Chikoro chaakapinda ndechipi akadzidzepi? Vari kutomirizika vachitopanana zvigaro vachitodini guys. Takangoti vavava isu tichingotambura kudzingwa kuurawa sembwa kune dzimwe nyika kupushwa kuti tanzwa nekufamba. Ona another fool yapana pane zviri kuitika kunyika kuAfrica zvakangooomera munhu wese. Dei mukana waivhurigwa kuti munhu wese abude munyika, vazhinji vedu vaibuda. Vazhinji vaiva even vari timu SN asi ukanzi munhu wese pinda mundege uende kuUK pana asingadi chero kanzi uya uzotsvaira muyadhumu uya uzobata madhodhiwa havada mudere. Ona another fool yapana poitanzi munhu waita care at such an age. Who is not seeing the situation in Africa right now? Ku Cape Town uko vanhu vakadzingwa, takaona vanhu vachifamba vakaita vachimanyiswa vachienda kunosika refugee kumapurisa. Thank you Zororo Pumulani, thank you Moonlight and all the other funeral companies vakapindira kuti mumeke sure kuti vanhu vawana chekudya. Vanhu vakamanyiswa vasina kana unexpectedly vasina chavari kufungira. Almon vakamanyiswa nematusa vakadzingwa mudzimba dzavo. People were scared for their lives because of xenophobia. South Africa inyasha kubuda mumba antika makuseni wodzoka unoti Mwari makanaka.
unoti mwari makanaka, not kuti people havadi kuenda kumusha. Everybody wants to go and stay kumusha kwake. Ndoda kuenda kunogara kumusha kwangu kwandinotaura shona ndakasununguka kwandinofamba makuseni, but ndinoenda kuZimbabwe ndinoitei? What am I going to do kuZimbabwe? Ndinotangira papi? I was not in the system pakatanga kuoma zvinhu, ndakatiza pakatanga kuoma zvinhu. Vakasara vakashingirira pasi nguva iyoyo, vamwe vakaita they made it. Vazhinji hapana, vakatevera, vamwe vari kutevera. Ndinotangira papi? Yes, ndichanowana pekugara. Handina kana, hakuna kana magetsi, hakuna kana mvura. Ndinotangira papi? Guys, makamboona kupi nyika yekunzi inoiswa zvibhorani mutown? Zvibhorani zvinoiswa kumakomboni guys. Zvibhorani zvinoiswa kumarizevha kuti vanhu vaone mvura. Zvibhorani zvinoiswa, tanga tine nyika yedu yanga yakanaka. Vakomana vakauya vakadestroya nyika yese, vakadestroya Zimbabwe, beautiful country of Zimbabwe tanga tinayo. Panguva yakadai so tinotaura kuti Mugabe anga ari nani? Tinotozvitaura kuti Mugabe was actually 100% better. Because zvatiri kuona right now marwadzo, kune vanotumira mari every month muchiisa kuZimbabwe muri kunyika dzamuri, munoziva kurwadza kwazvo. Uchitumira mari, uchivatumira mari unenge washandira ukatumira na 2000 uchinzonzi haitenge chini. 2000 uchinzwa kunzi $120 and haitenge chini. Unorwadzika uchiona price yemazowe mushop yakanyika kunzi $6. Who affords to get $6 mumba make? How many are still drinking mazowe kuZimbabwe? Vagere munyika, how many are still drinking mazowe? How many can afford kuenda ku private doctor kuZimbabwe right now? Vangani? Hakuna mapiritsi, hakuna mshonga, hakuna anything kuZimbabwe. Hakutorina zviriko zvachose. Somebody comes here and flaunts achitaura zvokutukana nevanhu vezvirwere, instead of you seeing the need yekuti right, if you are a true child of the soul, kana uri munhu ane mwoyo as you portray to people kuti uri kuda kubatsira vanhu venyika yako, tenga isa kamibhedha mumahospital, isa magloves mumahospital, isa mapain killers mumahospital, isa ibuprofen chaiyo mumahospitals, isa these guys vanozviitisa, vanoenda kune dzimwe nyika, they know system yekune dzimwe nyika how it works. Kuno kuvanhu vanorwara nepfungwa chaiko are well taken care of guys. Vekwedu vanorwara nepfungwa vari mustreet, anorara panze apo, anodya mumabhini, vanozviona, they're not even shaken, they're not even challenged. Tiri kurarama nyika yakaita sei? Tikutongwa nevanhu vakaita sei? Tikutongwa nevanhu vakaita sei? Tikutongwa negold mafia, people who only thinks about themselves. Vana vavo chako zvikoro vakadestroya zvikoro zvemuZimbabwe. Yes, we complain zvikoro zviri kudhura. Sometimes zvikoro they are forced kukwidza ma-school fees, kukwidza zvimwe zvinhu zvakadaro kuti va-maintain standard yechikoro. But ndechipi chikoro chiri ku-maintain standard changa chinacho kudhara makore atakakura isusu? Ndechipi chikoro chiri ku-maintain mastandards changa chinacho patakakura isusu? Ndechipi? Hakusisina. Because these guys are now, they don't even go kuma schools ari muZimbabwe anymore. Vana vavo vanodzidza kunana Dubai, vana vavo vanodzidza kunana South Africa ichakanaka, isati yave paya kuendeko zvino guys. Vana vemaminista vazhinji vangu vari mumauniversity emuZimbabwe, emuSouth Africa. Vazhinji vavo vangu vari mumauniversity emuSouth Africa ndoma vanga vari. Then omisa zidumbu rake uye achipusha zimimba rake, achitukirira Olinda, akupa ataura mafacts. Isati sikuda, we are not going to atidi kutaure zvevanhu vakapiwa motikari because havana kuapply kupiwa motikari, vakapiwa motikari. Anditi vakapiwa motikari atingatauri, tikutaura ari kupa wacho kuti alright, you can afford kupa motikari dzinodhura dzima 140,000, right? Mari yese yo, if you can edit up to edit all, anditi yaisingakwanisa here kana kutotenga mapilisi, mishonga, paracetamol ekuti nemagloves ekuti ailastawo kana gore. Anga asingakwanise, yaikwanisa. Then ouya munhu otukirira mukadzi kuti une chirwere, but unotaura kuti une company yehealthcare. Unotaura kuti une company yehealthcare. And vanhu makuru maleaders epostori, you keep quiet. Sang munhu wenyu anorepresentation yepostori achitaura nonsense pasocial media. Hamukwanisi kuti mumuri, you can't reprimand him because imimi muri kupiwa matsimba sororo ikoko. Muri kupiwa. So you see guys kuti Zimbabwe is only about money. Everything is about money kuZimbabwe. Vakuru vepostori vanotomunamata. Ndiye mwari wavo because yakasvika. Vanoiswa line apa vachipiwa mari. They can't even reprimand him kuti kwakuenda even chechi medu tine vanhu vanorwara nechirwere. You can't say such words pa public. They can't. Because imari yavo. Vanopiwa mari. Health system yedu is the poorest munyika pasi rese guys. Vamwe vanhu vakuenda kunorapa kuMalawi. Imagine guys, just think about it. KuMalawi kubuda muZimbabwe kuenda kunotsvaga treatment kuMalawi. Malawi of all countries. Malawi yataimboshora, Malawi yave ndani kudarika isu. By far.
yataisvora Malawi iko zvinezvi is one of the best medical facility. People are going there nebus nemurwere kuenda kunorapa kuMalawi because munyika medu, and these guys are not even shaken, are not even bothered. They are not even bothered. Very concerned in nedumbu ravo chete. Mazimbabweans, let's wake up. And on this one, I'm 100% behind Olinda. You said the truth, Olinda. As much as we cannot show up, because kana ukangonziwa munhu inda unotora motikari haungari kuenda kunotora animona. But ivo vari kupiwa motikari tigari takudza ichokwadi Zanu PF haikupi chinhu for free. Pane zvakatoteiwa hakuna painokupa chinhu for free. Ukapiwa chinhu, make sure they expect something in return. You are selling your souls to the devil. You are selling yourself to the devil. Mpuwa motikari tora ibozi kana ukanzi notora motikari haungarambi. But mugare makachiziva kuti time yekuti mundu ndosaka musiri kupiwa mapepa. Because any time pauchatumwa kunzi ndoda chakati ende ukaramba, bring back our cars. Bring back our cars. Muchadzosera motikari idzi. Chokwadi ngachingotauro. Hatichina basa nekutukwa. Vanhu veZimbabwe ingwe kuti tibatane right now and fight for what is good. But we are busy fighting for zvinhu zvinoni basa rese. Tiri busy kutukana, kukweshana, kutukana pachezvedu. Unoya uchitsvaga life yevanhu kudini. Hanimwana, instead of us standing for the truth. Handichi, zvinhu zvikanaka zvinakira munhu wese. Ndiani asiri kuti vari kuSouth Africa ko munoflya hama dzenyu, munokwidza vabereki venyu kuti vaende kuSouth Africa kunotsvaga medical attention. But muZimbabwe mune mahospitals mangani. Zimbabwe mune mahospitals mangani. We have hospitals dzakawandisa but hadzina chinhu. Angori zvipatara zvisina kana chinhu zvinongori kana mubhedha hakuchina vanhu vari kurara pasi. Instead of us coming together and fight kuti let's talk kuti zvinhu zvedu zviimprove, takanyarara. We are busy fighting each other pazvinhu zvisingati senyika. Ndopano tinobehave as if we are a cursed nation. We are putting our priorities on the wrong things. On the wrong things. Dei ndanga ndiri kuita live izvo zvekutukirira zvinyadzi. Dei ndanga ndiri kuita live izvo zvemadhirama. Dei panapa muri vanhu kana 5,000 munosvika. Tiri kutaura nezvenyaya yenyika yako ine hama dzako. Alright, iwe wakabuda munyika but une hama dziri kunyika. Uri kuurawa neblack tax every day. Ukusara usina chinhu chitumira kuAfrica every day. Let's come together, guys, and let's join forces, let's join hands, and let's say no kuzvinhu zvisina basa. Ngataure zvinobatsira kuti nyika yedu ishanduke. If you are going to make noise, guys, don't you think that you are going to have something that is going to change kuZimbabwe? Hatikwanisi. KuZimbabwe, guys, English road vanotenga ma-SUV because mota dzavo dzinopinda mumakomba imomo. Iwewe uri kudrive kavhitsi. Ndiani kwanofona panguva iri rongu kudai? Iwe unodrive kavhitsi kekuti chikawira mugomba kafira vanhu vanga vanopera kuZimbabwe kune ma-accidents. People are dying every day nenyaya yema-accidents. Daily. Vanhu vari kudyirwa mari all in the name of makosi. Vachitira kubuda mune dzimwe nyika kuti vauye kunoko. In the process vodyirwa mari. Simply because zvinhu hazvina kumira musha. Zvinhu hazvina kumira zvakanaka kumusha. And then dumbuze nenano yachitaura panapa achida kutotsvinya panapa kuti vanhu vazvo chigwere chitochiziva kuti chinozoita kuti vanhu vakanganisike brain. Who are you? Kuti teu munhu kuti anzwe chigwere. Who are you? Une hama ngani dzako dzikurana nechirwere? Mapepa vana kupiwa ndeni wamakambona chipuwa bepe. Wamakambona chipuwa bepe ndiani? Isusu tingori povo. Handichika, we hatisi ma-celebrity, we are just povo. But it's not zvitaura, we are going to say it. Handichika, we are going to stand in the gap. Kana pasina kuzvitaura, totozvitaura. Handichika, ivavo 2-3 vachitsigira ndikoko tichangotaura nezvazvo. Because hazvishandi zvazvibetseri. Hazvibetseri. Hezvo, we cannot afford kutiendese vana vedu kumayunivhesiti akanaka chaizvo atinodawo tiri kunana Africa uko. Taakutukwa nemaghosti kunzi ma-failures at 40. Because maita makera. I know the reason why I came here. Because of vana vangu ndakararama life yangu ndakapedza life yangu ini, guys. Vazhinji venyapa makararama life dzenyu makararama zvamaida mukadya zvamaida mukaenda kwamaida kunyepa here. But kusure kwangu kune vana variko. Kune dzimwe nherera chaiko dzitoriko. Kune nherera chaiko dzitoriko dziri kutoda life yandisina kurarama inini. Kuti vasumudzane sedzinza vachimbatsirana sedzinza. Zvinongotanga one 2 vakapinda munyika ino vachasumudzana. Vachinda vakadaro. Kunyepa here. Kunyepa here. Because of the situation that is on the ground kuZimbabwe. Situation yatinayo pa ground ndokutituma.
nhasi chako chako ndakubvunzai mubvunzo wekuti guys, nhasi ukanzi ndege dzapinda kuSouth Africa uko, ndege dzapinda kubva kunzi pindai umu, mukunosiyiwa kuBritain, mukunosiyiwa kuNew Zealand, mukunosiyiwa kuAmerica, munosara mune munhu here muZimbabwe? Munosara vangai? Because munhu wese achapinda mundege, munhu wese achapinda mundege achida kuenda. Then tine vamwe vana babanzi, I am a father, you call yourself a man, muchita basa kurwa nevarume nevakadzi nekuti mukadzi ataura chokwadi. She told you the truth. She told you the truth. She told you the truth. Zvimwe zvemamuchitukana tinei nazvo isu, but the moment you mentioned kuti vanhu vane chirwere chakadai, wabata vanhu vakawanda. Wabata vanhu vakawanda. Hauna kubata munhu wani wongochitukana naye, but wabata including dzimwe hama dzako. Wabata even kumaminista, tikuona maminista vamakatsvuka miromo vari kutorwarawo. Mukangoziva guys kuti motikari idzi dzikutengwa nemari yenyika, mari yenyu. Mukangoziva guys kuti mari lifestyle dzikurarama nana chivhayo idzi imari yenyu, munobatsirikana. Munobatsirikana, musekerere zvina basa. Unoona mumwe murume achiuchira guchu ari kupeji raSay Wicknell. Unoona vakadzi vachiuchira guchu vari kwaWicknell kupeji kwake. Come on, apa chakubika usiku kumba chako chakautorina. But uri kuchira maoko uri papeji romwe murume. Chakubika usiku wako hatokuziva, hana kana basa newe. Takaroiwa maZimbabwenzi. Takaroiwa neakafa maZimbabwenzi. Tinoenda kune vanhu vanorarama lifestyle dzepamusoro. Iwe una kana chinhu. Toenda kunoombera maoko ikoko. Toenda kunoswera ikoko tichiombera, tichikuziridza, chitata uyu ndewangu. That person does not even know you. Does not even care about you. Munhu yari kuba mari yako yenyika chita zvanoda nayo. Unoswera uri kuoka mumomotera kudai so. Kumuunganira kudai so. But iwewe chako chokubika hauna, magetsi hakuna, uri kubika nemoto, uri kubika negasi stove. Gasi racho kutobikisa hauna. Hautorina. Tiri vanhu vasina kumira zvakanaka, ngatichinjei unhu hwedu maZimbabwenzi kana muda kuti tibatane mberi. And drama hariperi rakagara ririko. Handika ngatimbosiyai nezvinhu zvinoni basa rese izvi, timbotaura zvinhu zvine musoro. Munhu wese kuZimbabwe zvinangorarama nekuchengeta huku. Inhema here? Majority yevanhu munhu wese huku pano huku. Saka achatengera umwe huku idzi ndiani? Achatengera umwe munhu huku idzi ndiani? Kuti everybody ari kupfuya huku ndousai hwacho. Anopinda mubhucha unotenga nyama cheko achisitoka mfiriji ndiani? Uchisitoka firiji ipi nokuti hakuna magetsi? Ndiani? It's so sad. Manesi emuZimbabwe kozvinezvi vakabloka manesi kuti abude kuenda kunze. Hanimona, tine manesi, bvunzai vanhu vari muno muUK guys. Mumakea umu matinoshanda umu tizere nemaqualified nurses. Muri kunzwa? Vakaita 15 years vari manesi kuZimbabwe, vakapinda muno iko zvino makeara. Vakapinda makeara. Bvunzai vanhu vari muno. Kwese kumakambani kwese hamutoshai maqualified nurses ariko. Akanga ari qualified nurse kutoti mishonga yese anotoyatsoiziva even nemusoro akavata kudai so. Vakasvika pa vakavablokerwa kunzi havabudi munyika as nurses. Vakaresign iko zvino vari kubuda semakeara. Vari kushanda munomu vachibata dhodhi iroro semakeara munyika munomu. Vana ngoni dzache choko uri kutambura uri muRustenburg muchita basa kudhilivhara pizza nokudhilivhara vana pizza nezvikafu zvavo zvinenge zvaodwa. Uya pana pauti chivha ndi baba. Iwo kusura musana wako chomara, musana wapedza mukadzi achakwanisa kumusetisa ya bedroom because musana waparara nekukura chidududu uchidhilivhara mapizza avanhu kuningikiri ku take a lot ku Mr D kwaunenge uri. Uya pana kuti hanzi chivha ndi baba. Ndipo unotoona kuti muZimbabwe tina varume guys. Varume vatifango vapfekeza mapitikoti. Tongo vapfekeza mapitikoti. Wakatopfeka uniform yekubasa kwako, ngoni dzashe choko. Wakapfeka uniform yeku Mr D kudelivery. Uri kuzvida here zvekudhilivhara chikafu chavanhu uri kuSouth Africa chausingadli. Chikafu chamunodhilivhara kacho hamuchidli. Hamuchidli, munongodhilivhara vatenga. Hauna mari yekutenga chikafu chamunodhilivhara every day. But unosimudza umwe murume, unoumbeomberera umwe murume, unopa mbiri kuno umwe murume. Mwari chawakamhomba mbiriyo. Mai vako vane mishonga yeBP kumusha uko. Ngoni dzashe. Mai vako vane mishonga yeBP kumusha. Mai vako vane unokwasa kutuvira mai vako mari yekuti everybody vanenge gusara satisfied naro. But unosimudza unonyora kwemene kuti chivhayo ndi baba, chibaba chani anokuziva iwe. Does he even know you?
mari yako yenyika mari fange ichitenga mapirisi ekuisa muhospitals, mari fange ichitenga magloves ekuisa muhospitals, mari fange ichigadzira marodhi, mari yekuvhura makambani kuti mimi vechidiki muende kumusha munoshanda kumakambani kumusha kwenyu, unosimudzira mumwe munhu tanzi munhu chibaba. Haana kutambura chikomo blesa kutotambura uyu. Handiti ndomuziva ka ndiyo paRustenburg apa. Akutotambura uyu. Ari kutotambura ari paRustenburg achideliver Mr. Dizia. You can't even afford to rent a decent room kuRustenburg uko. But unoya panoshitira zvino basa rese panyaya iri sensitive yakafanana nei. Uri kumbofungira vanhu vese kurwara vari kufa kumusha kune nyaya yekushawa medical attention. Musi wachadhumwa chibhasikoro chocho nemotikari wonzi kujob shimakanda tisikura pamaforeigners indai kumusha kwendo pauchaona kuti Jesu ndimwari uchazvionako. Guys, let's put our priorities right. Anditika chivayo is wrong, you are wrong, period. You are wrong. Atina basa newe atikuziva tichigomba kuenda tisikuzokunanzva tsoka dzako, but the truth is mari yes unayo. Say auna imari yedu yenyika, and that's effect tozviziva. Imari yedu yenyika. Mari, and the people who works there even achikora peanuts vanobhadhira tax, they are taxpayers. Motora mari dzimisha zvamunoda nadzo, and at least chatungodawo isusu at least itai kuti kuzvipatara kuwanikwe mishonga, kuwanikwe magloves kuitira manesi mashoma akasara aripo, kuwanikwewo even mbedhe kuti vanhu varare. Simple. Hatisi kuda zvinhu zvakawanda isu. Hatisi kutombokumbira luxury. Munosora mchiti uvigira franchise companies kuti zara muZimbabwe mu vana Nando's vazara vana chiva vanoenda kuna Nando's vangani. Only you and your families goes to Nando's kunodya chikafu. Pova ito zvigoni. Ona kamwe kamukono ketsamba rafuta kakanenge ngoni dzashe choko kamukono ketsamba rafuta. Kamukono ketsamba rafuta kari kutongozvitamburira. Ndipo paunoona kuti guys vanhu ka ende zvakaoma. Kamukono ketsamba rafuta kari kutotamburawo kari pakana kana sende kana kana chinhu kari kutogara muzinavhe anogara mumukuku. Kuyatanzva cho unodada navo wakaitigwe iwe. Pana kuziva. Unodada navo vakamboitirei vana veZimbabwe. Vakaitira chi vanhu vekuZimbabwe. Vakaitira chi vanhu kuZimbabwe. Chavakaitira vanhu kuZimbabwe chi. Mune zvimishonga muchipatara. Vakaisa marodzi. Urina mukadzi anzi murume wangu. Ndine murume anonzi ngoni dzashe. Murume yeye. Vari kurohwa every day veifei. Nemota vanokwana misidiyo nenhamo. Havazvioni. MaZimbabwe ngatibatanei. It's high time we speak. Anditika zvokuenda kupeji kwachivayo muchinda regai kuinde zvivarume izvi chinenge chingochaniwo futi icho chichimuchinigi ichi chanyora apa ichingoni dzacho. Regai vainde ivo vanhu sezvanenge vachifambira kuenda kunoitwa vakadzi ikoko, chindai moita vakadzi ikoko, asi isusu vakadzi tishamira nechokwadi. On this one we stand na Olinda. Chero mukati Olinda anda attention, chero mukati kudini arimo muAfrica Joyce ku South Africa ku Rustenburg ndomuziva zve. Aimon izve attention ndi pane dzimwe nguva, but kwaiko zvino apataura chokwadi ende tinotomira naye ataura chokwadi achirwere achisekanwe because hakuna musha usina guva reHIV. Hakuna musha usina guva reHIV. Hakuna musha usina guva reHIV. Hakuna chero kazotipindura inokangotipindura nongodzokawo ndingokupindurawo ndingoita iri life ndoita iri life handiti zvemapost ndoita iri life vachivhayo ndoita iri life but batai muromo wenyu muri kusvibisa kereke yemapostori. Mapostori ese ari pana apa toziva kuti munombopota chiwa $20 kuchechi $50 but chakaipa vamwe venyu mapostori munotonowawo mapirisi muri pachirongwa. Vamwe venyu mukutomwawo mapirisi muri pachirongwa but munosekerera muchinoomberera maoko munhu achitaura zvotanzi chirwere chinozodai munhu. Haana kutuka munhu wani, atuka vanhu vese vanoita zvechirwere vanorarama nechirwere. Hatisina varume tovawanepi naye Ebony. Isu tine varume vavana ngoni dzasha vari kuya kuzonanzva shure dzana chivai. Tinowanepi varume muZimbabwe? Isusu vakadzi tisotongoita varume vachona. Chinongozondirwadza vakadzi chete chinhu wani. Tasaona kuti vakadzi varume hatisisina. Kuzara kumaposti evakadzi kunenge kuchitukwaniwa vanhu kuchiitwa sei ndiko vanenge vakazara. Unondisira masters yeyo. Ichi chimurume chotopenya chete. Anyway, thank you for the stars ngoni dzasha sitakuudza chokwadi wazviwa. Takudza chokwadi ako chokwadi wazviwa.
guys. Kana ndimi kutengera kuti farira kuti atengera vanhu motikari. Imagine vanhu vachitambura mufunge. We need a change, guys. Kana mchida kuona Zimbabwe tichinda kumberi, munoziva kuti Mwari, God is not taking us serious, guys, because we are not serious. Ndoda kuudza ichokwadi. God is not taking us serious because isusu pachezvedu we are not serious. Kusvika taziva kubatana, kusvika taziva kuti ngatimirei pazvinhu zvatinoda kuti zvitike kwatiri, tiwane change yevana vedu mukati menyika, ndokuudzai ticharamba tiri mukati menyika yeIjipita. Ticharamba tiri munyika yeIjipita. Mufunge. Ticharamba tiri munyika yeIjipita. Kana ma-ARV acho avanopiwa aya anotoda kuti vadle chikafu, vanochiwanepi? Vanochiwanepi chikafu chekuti vadle? Mwari vari kutirasa because we are not serious senyika. Let's be serious, guys. Let's be serious. Let's talk about these things, guys. Noisy. And ZANU-PF yakatistanda ikatoona kuti tiri mazundu ekupedzisira, mapenzi ekupedzisira. And tinofarira zvinhu zvisina nebasa. Instead, kwatinowandirepi kuzvinhu zvisina kana nebasa rese, kukutukana kwevanhu, kuexposana kwevanhu kusinei nesu, zvisina zvazvinochinja mukati moupenyu hwedu, ndokwatinowandira. Kuzvinhu zvakanaka zvatinofanira kuchinja nyika yedu, vanozviziva kuti mukangodai pakangoya munhu akaita senakatanga kudai vanokanda chinodistracta kudai, vanhu vese votomhanya ikoko. Vanozviziva. Waita hako iwe ngoni dzachichero tambokutuka, asi star party yatanga, guys. Star party yatotanga akanda 180 stars dzake ngoni dzachechoko. Thank you ngoni dzachi. Tikuone futi uchitikwa hey chifayo ndi baba. Hatizvidi hanzvadzi izvozvo. Hatizvidi. Tikufaitira kodzo dzana mai vako. Tikufaitira vana vako. Nyika yavo yeZimbabwe vananga vanoenjoya vari kunyika. Iko zvinotikurwira kuti vana vapinde mune dzimwe nyika dziri dzedu. Mavanobatwa senhapwa. But hatina choice. Because utechiona kuti zvinhu zvakawanda kuchine ma-opportunities akawanda for vana. Kuchine ma-opportunities akawanda. Ndiri kutaura Ebony, Mwari vari kutoita, vanokatotifuratira kuti hamusati mava serious. If you are serious, kana matanga mese kuita chinhu chimwe chete, kana matanga kurara pasi nedumbu, kana matanga kundichallenge kuti Mwari ndichapindira. Kwaiko zvino God is watching because we are not serious. Tiri serious, tinomukira kutsvaga data rekuenda kuzoona, kunotsvaga kuti ndikupi kuri kutukanwa, ndikupi kune drama nhasi, ndikupi kuri kutukwa vanhu, ndikupi kwadrowa munhu, ndokwatinomhanyira. Hatisi kumhanyira kuzvinhu zvokuti titi handei tinodai so, handei tinotaura zvinhu zvenyika, handei tinoita noise. Imagine tikaita noise tese panapa, munhu wese kuita noise kuti tikuda mapiritsi kuchipatara. Ndokuudzai guys, by next week munomaona mapiritsi achideliverwa kuhospital, kumahospitals kuZimbabwe. Munomaona achideliverwa kumahospitals mapiritsi. But we are so quiet. So ZANU-PF iri kuita advantage nokuti hatitauri. They are looting. Vari kuluta. Munhu 1 anenge ane dzimba 25 muHarare. Hatichatauri. Munhu 1 anenge ane dzimba 25 muHarare. Munhu 1 anenge ane dzimba, imba yaanoda anotora. Makaona vanhu achidhirizigwa dzimba iko zvino. Saka wotenga stand kwaSabhuku unodhirizigwa. Stand yekumaland baron tinoti zvembavha. Saka munhu otengepi stand? Munhu otenga kupi stand? KumaSabhuku hazvichadiwi, dziri kupwanywa. Kumaland barons, kuCity Council zvese imbavha. Saka toindepi? Todii? Togara tisina here? Vanogara vasina pekugara here? Togara tisina pekugara here? Ndo nyika yedu iri kutongwa nema-hooligans. Zimbabwe is being led by thugs in suits, and we can't see that. Thank you, Sharon Chitsa. We can't see. Kuti we are being led by thugs that are wearing suits, and we are doing nothing about it. Tiri busy kuurayana pachedu, tiri busy kutukana pachedu, tiri busy kushorana nekusekana pachedu. Nyika ichinda kumawere. We can't talk about it. Guys, let's change our priorities. Nditopinda shop. Let's change our priorities. Chivayo dzikama chakugare pasi kuti hlo. Hatitombokuda basa newe sevanhukadzi. Isu sevakadzi hatinei newe. Hatina kana basa newe. Ani Smith tinotozvitaura, we say what we want because we are angry. We are angry, we say what we want. Zvokuti hanzi it's not right. Tatomuudza isu. Hazvichado chinji tatomuudza. Tatomuudza.
tiri busy kuti tibatane panapa pakuti zvinhu zvinake. Ouya uchindiudzayo kuti hanzi hazvina nebasa rese munhu ngaangoita yaanoda. Titi izvozvo, titi izvozvo. Handisini tide wadonditengera zvako nhikikiri handikupinda muchingwa umu pane kutaura zvemunhu. Ndikande chibheki changu. Anoganza kana international nikikiri bank accounts anogoita local bank account bhengi ripi rinompa mari yacho. Zvokuti bhengi rekuZimbabwe anozati zvinongofuma zvakadhakwa mangwana. Bhengi rekuZimbabwe zvinongofuma zvakadhakwa mangwana. Bhengi rekuZimbabwe zvinongofuma zvakadhakwa mangwana. Saka hanei nazvo. Anoita bank account ndeupi mukuru leader kana mutungamiriri wekuZimbabwe ane bank account muZimbabwe ndeupi? Ane bank account muZimbabwe ndiani? Havana mabank accounts. Iwe neni tisi tine mabank accounts muZimbabwe. Iwe havana mabank accounts muZimbabwe. Havana mabank accounts muZimbabwe. Guys, uyu ndo muriwo wedu watinodya kuno. Ndo muriwo wedu watodya kuno muriwo uyu. Ndo muriwo wedu watobika kuno. Ndo muriwo watodya. That is so wrong, Mfunge. So wrong. No, when I use mananchis. Siana na Olinda. Hanzi unoshada zvokuti. But zviri nani memati. Zviri nani. Todokati chivayo uchasima star wandikandira. Zviri nani shamwari pane nyama yacho zvitori nani kudla muri wewoyo pane kudla usina shamwari zvidori nani. Guys, chikafu chekuno chivayo siyana na Olinda nanogwana umwe warume zira rako. Siyana na Olinda. Thank you, Charles. Tell him, Charles. Tell him. Justin vese vane mari vanoenda kuma foreign lands. Iwe neni tisina mari ndisi tinongofira muparire Nyatwa hospital. Kuchingonzi hakuna mubhedha, hakuna chakati. Handikunzwa. Vane mari vese vanoenda kuNhikikiri vese. Hakuna minister anomboenda kunorapwa kuNhikikiri kuparire Nyatwa kana kuti kuGoma. Vanoenda kuma hospitals avo kunze kwenyika. Iwe neni tisu chete. Iwe neni tisi tinenge tiri kugunda musaira pama hospital because hatina mari yema private. Simple. Ndochokwadi tisina kana tisingaputsi ukama. Ndai ngoni dzashembo yandikuedhe. Uyandikuedhe umbondiudzawo kuti chekutanga what are you doing in SA? Kana uchida ZANU-PF zvekudaro what are you doing in SA? Chimbouya kandikuedha hanzvadzi yangu. Let me aid you. Ngaindiedhe ngoni dzashe. Pamwe ane point yatisingasiwi yatoda ndikushaya kumuedha. Chinzwe nyaya yake. Maybe ane point yanayo. Ndikaiti muedhe. Tonotomwa majusi atisingasiyi maforeign juice ayo. Kade tichimwira masawe orange crush yedu. Totomwa majusi atisingasiyi maimwana. Zvakaona. Mnaka ere majusi wayo naye mikaita muchindiudza. Pita palive apa ndikuedha. Thank you Hussein. Ndapinde palive ndikumuedha atiudze kuti nemhaka yeye anyanya kushingira kwanzi toda ZANU-PF. Tokumbira uedha hanzvadzi yangu. Hatisi kurwa, tikuwirirana. Edha uya umbotikuonesawo. Maybe tingachinja pfungwa. Wami guys, juice inonaka ndeipi. Imboya utiudze kuti nemhaka yei. Pamwe tizewo.
ndiri kuedha aramba yet connection failed mira nditrai kumuedha futi yatini inda kuedha iri kuti edging pamusoro apo anzana kanonzi akadzi 100% zvekaichidzokere kwayo. Sisi Yes, Mary. yes, can. I Yes. love you, Singaiti. Imimi ndi munhu I love andinoda. you too in I anyone love that you, I'm Sisi chit Mary. kama points ako. You're always in point. You're always talking sense. And I love you, Sisi Mary, for that. Yeah. I love you and yangu. Yeah. Chitiwonesa tione kuti tiri kurasika papi. No, hamusi kurasika, muri right. But hasha dzamui nadzo mai muri kuzodzinyanya manje, Sisi Mary. Unoziva kuti chii? Vari kutengerwa motikari naachivhayo. Vachivhayo is just an individual muZimbabwe, asiri a politician, asi ari aligned to a certain political party, which is not bad. Ndakafara kwazvo zuro vapa macheso motikari inoita kunge isi yemunhu asingaende kutoilet. You understand? Mwoyo wangu wakabva wasununguka nenguva duku nekumva ndanzwa kuvada vachivhayo. Ndikati Orinda anoroya kuroya chaiko. Why Orinda achida kutukana naachivhayo baba venyika? Muri kundipawo here nguva yekuti nditite tichitaura hanzvadzi yangu sasisina bhuti ndichibvunzawo mubvunzo mupindupindu. Right, matimimi matimimi vachivhayo havaiti zvepolitics. Ndikukuona hanzvadzi yangu. Yes, I can see you. Chindiudzai kuti imimi matimimi chivhayo haiti zvepolitics, haana political party haiti zvepolitics. Are you sure about that? Yeah, he's not a politician, but he is just a businessman. Are in support of a certain political party. Yekuti nhasi kana triple C ikafuma yakawina chivhaya anomuka ari ikoko. Haana kadhi remusangano kuZANU-PF. Just like me, I'm a member of ZANU-PF. Ndine kadhi reZANU-PF. Mangwana kana triple C ikafuma iri papower andifume ndiri kutriple C. Ndakasiyana nachivhaya. Alright. Saka muri kuti imimi chivhaya haana political card ndo zvakakudzai. Alright, alright. Ngatichitangai muchero, alright, tapanzwa ipapo ngatienderai mberi. Ndokumbura kuti mundiudzewo kuti vachivhayo kuti vazoita mari yese yavanayo nhasi yavanoti vane mari. Mari yavo yakatanga papi, vakaita mari papi sei? Tipewo history yavo. Chivhayo is just a young man. Akasenza kuma-companies akafanana nekumabhazi kwaakanonga tumari. It's just like vafana vakaita sana Jinimbi. We can't question where they get the money. Though tine nyaya dzimwe dzatechinzwa hedu kuti anenge akazombowana akatenda kuzesa akazoita sei. Inyaya dzine dzingotaurwawo dzemugodzi matsuro dzisina uchokwadi. But inini I'm here. Aiwa, hanzvadzi yangu, nyaya yezesa iyi yakabuda mumanewspaper vakati kugwanda uko ikabuda ikati it was public knowledge, everybody knows about that. You were supposed to be arrested kana yakanga iri public. No. Plus, remember it was in court. Remember nyaya iyi yanga iri mukoti. Anogosunga yanga iri mukoti. Yakaraswa nedare after how long? Chirasigwei. Yakaraswa nedare chirasigwei after how long? Jani munhu wezanu wamakambona anosungwa chinda ujere mimi ndipei one. Akanga ari kujeri mai manje. Akanga pandukira kanyika. Anongo abatwa kuda kupandukira vanhu. Akasina kupandukira nyika. Akasungirwa nyaya yecorruption yekuzesa. Kandi munoziva here kuti chivhayo paanenge achibuda achiinda kune dzimwe nyika uko achibuda negold redi renyika anenge achishandiswa nevakuru vakuru kuisa gold redi. Munoziva? He's just a young innocent guy. Kana aine paanenge achimbosenzeswa hapo paanenge awana mukana pekuti even inini hanzvadzi yenyu naSisi Mary. Inini Sisi Mary mozandogara kugwerere. Seat of progress. Right. Inini ndikawana mukana iwewe vakomana vanoda kundipa goridhe kuti ndiende naro kana pachinge paine pekufamba naro ndotora zveshuwani mboreki because ndiye ndichida kuti ndimbosumudzawo mhuri yekwanguko because it's a lifetime opportunity yakangofanana nekuve president isingawanikwe nemunhu wese. Saka muri kuzvikurudzira kuti vanofanirwa kuita havo kutora zvinhu zvenyika vachitumwa vachibudana vachinge vaba ngavasungwe.
asi kana vachinge vasina vanogosunga kuba sei naira iti ndidada kubvunza yanzvadzi no makaona nyaya yegold mafia imimi mirai makaona nyaya yegold mafia nti haina kuburiswa nesuva yemuzimbabwe yakaburiswa nevanhu vekune dzimwe nyika handitika aljazera ikakupai proof mukanzwa maaudio vanhu vachitaura mukanzwa zvese ndiani akasungwa no answer me then ndiani akasungwa sisimeri ndiani akasungwa it's a divorce here it's a divorce vanhu vekumavirira vanenge vachida kutoti dei nyika yedu yange aiwa hanzvadzi makurasika makurasika hamuna kunzwa maaudio here ane mavhoisi evanhu hamuna kunzwa maaudio here hamuna kuona here mavidhio mavidhio mirai hanzvadzi mavidhio akaitwa achiburitsa vanhu sezvavari nepairongoma meetings ese hamuna maona here pane yakaburitsa one yandakaona yakanga ichiburitsa ambassador Angel ambassador Angel agara even kana kuchechi kwake chako anoprofita nhema anoita sezvezvese so izvozvo hazvingapende senyika yose kuti nyika yesebva yanzi hanzvadzi pana kubuda hedu yeubert Angel ega pakabuda vanhu vakawanda including vana scott chaicho vakatobuda pakabuda uyu wenhingi uyu mini uyo wezvearabs eti mukadzi akatobuda ipapo vapfana vana scott they are just innocent boys vakomana vadiki vasina kana then hanzvadzi kana makudaro makurasika kana makudaro hatingawirani makurasika manje because makutoita kunge vana vezimbabwe isusu hatina kukwana handika imimi vabereki vemirai hanzvadzi imimi mune hama dzenyu dziri kumba handika right now dzinoenda kugori hospital kwakwe handika hakuna mubhedha hakuna mushonga hakuna chii mukaiona gori hospital munodonha musodzi yamunoziva makore edu isina iko zvino mondonha musodzi but moya pano muchiti vese ava vanhu vese anava havana mhosva ava innocent guys munomuziva kupi scott mimi makamuona kupi mari yake akaiwana kupi mimi kunze kwegold yavaenda mirai hanzvadzi mirai kunze kwemagold kwavaenda kunotorera vanhu mugodhi vosvika nechimafia voti mugodhi wabuda mari voti mugodhi takutotora munhu nekutya mamafia anenge aripo obuda otorerwa kugodhi handi ndozvamuri kukurudzira here kuti zviitike kupambe upfumi hwakadaro kuvana vezimbabwe no chimonya chagara chitoriko iwo mashurugu atogara atoriko mamwe asina kana mari asi anenge aine mabhemba anenge aine mabhemba chishurugu ngachiitwe hanzvadzi inini ndikangoenda ikoko ndikandika nebhemba rangu ndotora mari hanimboreki brother chishurugu ngachiitwe imi neni handi muri kuona not kuti moyuza musangano kuti muite chishurugu because paingonzi asvika ponzi scott asvika ipapo handimaona vanhu nezita rekuzati ari connected to some people would run away handimaona mukasvika imimi mukaita chishurungu chenyu nechibhemba no one will ever say anything because hamutombotori zvokupamba zvokuti mukutora mugodhi kana 10 handimunoona munopedzana ikoko but kana pakasvika mukuru anenge ane motikari inenge ne number plate ezano chaiko chaiko vanhu vanobuda vachimhanya hanzvadzi musakuzivesira nebasa resei riyari tinokwana tese sisimeri tinokwana tese munaro here tinokwana tese yese munaro here hamuridi here inini ndodazvokudhivharapisa zvandiri kuita izvozvizvo inini zvokudhivharapisa ndo zvangu hanzvadzi yangu kana muchine mentality yamuinayo ikai ndoda kuudzai mucharamba muchingotumira mishonga kumusha zvinhu hazvisi kuzochinja mucharamba muchingotumira kumusha every time muchingotumira vanhu mari kumusha nokuti ndo zvamada kuti maramba muone chenji imi muri kungondipopotera simeri but hamusi kundipawo mukana wekuti nditaure mukutaura zvinhu zvina sense hanzvadzi taura nyika inovakwa nevene vayo nyika haivakwi nanachamisa vaya ipwere dziya idzi dzofanira kuendawo kugoridhe dzitange dzaita mari dzisiye tsika yekugara nemapato asina mastructures vasiyane nekugara nemachechi vana wapusa chiburutse munhu ari kutaura zvakagara mugonyeti ari kupera musana uku hanzvadzi dzangu muri kupera musana muchiningirira muchipera musana nekufamba muchidhiraivha magonyeti kumoya pano mota anzi nyika inovaka nevene vayo indai muvaka kumunyika kumushaka hanzvadzi yangu go home ndivaka dzati munyika indai muona izvo zvindi kuita kukombeya mapuraisi kune dzimwe nyika kukombeya mapuraisi enyama kuzimbabwe taingosvika tichitenga nyama isusu tasingakombei then moya pano kuti anzi nyika inovakwa nevene vayo asi muri mugere mugonyeti kune imwe nyika tangai madzokera kumba paground mozotiudza kuti nyika ndikuvaka nevene ndiri kuvaka nyika ndiri kumusha tangai madzokera kumusha munganidzozve kuvaka kwenyika yacho imi makagara mugonyeti kumugonyeti mapera musana wose uyu muchitaura zvekuti anzi nyika inovakwa nevene vayo makambovakei chamakavaka chi makambovakei zvogumbura mufunge hanzi nyika inovakwa nevene vene vayo ndivanani hatisiriso here vana vene vayo toivaka sei tisingapiwi mukana takataura pano tikati imboitaiwo kuti mupe nhingikiri mupe vana vezimbabwe vane mari handi mukana vavhure makambani handi vhurai makambani oitwa zvisina kana chitsotsi moti vanouya vane mari yavo ngavauye vatore makambani mobhidha votora makambani vovhura toona kuti vanoita sei vachiemploya vanhu vavo but no hazviitiki kunotorwa machina
kunotorwa machaina ndiwo anouya otorwa machaina onzi ngauya ashande machaina achitungamirira vane Zimbabwe. Saka isusu varidzi venyika tinopiwa chii? Tinopiwa ningikiri ngatimbovaisa kumachu ngativaise kumachu atipiwi mukana. Mupiwi mukana. Kune vanhu vane mari dzavo muri kunzwa vari kuzimbabwe vekuti nhasi akanzi chimbovhura kambani, ane mari yekuvhura kambani, handiti ane mari yekuvhura kambani, but they are not given that opportunity kuti vavhure makambani. Mari yacho anoiwana kuti makambani anovhurwa nani? Mukana unotopiwa machaina, ndiwo anopiwa mukana yenyu imi mazimbabweans kuti muvhure makambani, timboonawo kuti muri kuita sei. Hamupiwi mukana. Mukana unopiwa chaina. Chaina ndo rinouya rovhura kambani. Chaina pana kwatiri kuenda senyika idzi ndonge zimutina tine vanhu vakafanana nababa vakwatiri kuenda senyika. Hapana guys, mazvionera. Pana kwatiri kuenda senyika. Pana kwatiri kuenda senyika nevanhu vakafanana kunge baba. Pana kwatiri kuenda senyika. Chiramba chingori muusungwa, chiramba chingori munhapu, nokuti tine timu type yevanhu vakadai ivava ndo vatinavo. Ndogwadza moti nyika yedu ine huori zvinozikamwa zvisiri zvokumboti kana kuti chikana tikudi umwe munhu uya pano tukanzi vafana vadhaya innocent hapana chavanoziva. Like really, come on guys. Kana ndimiwo zvakaoma hazvo. Anyway guys, ticharamba takangomira tisi kuzostopa hedu kuramba tichataura ngatibatanei. Variko 12 vhesi hatishaiwi vapanduki. Vapanduki tinavo saivo baba. Hatishaiwi vapanduki 2-3 vanotouya vachitaurawo zvavanotaurawo sababa. But hatiregi kuramba hatirasi mbereko nokusafirwa. Tinoramba tichingomira panzvimbo ende ticharamba tichingotaura. Ende hatisi kurega kutaura. Ticharamba tichingotaura. Vanoda kufamba nesu vachafamba nesu, vasingadiwo ndikoko. Ticharamba tichingotaura. Tisi kutomira. Moti zvogwadza fani. Vanhu vari muUK, sure onai masai atakutenga. Vari muUK, onai masai atakutenga anenge ari 10. Munoziva here kuti South Africa taitenga 60 masai? Hey guys, South Africa taiti 60 masai mai mwana kuita pati nawo kuno kuzai rodokosha mai mwana. Apa chidhura 2 pounds 8 zairori 2 pounds 8 zairori 2 pounds 8 satidaro vedu. Hai titore vedu healthy bread kanaka. Chingwa chacho iwa masai wandodhureva yakufungira idla 60 isu ikwese yetetenga 60 aya. Iko zvinoonai guys atinotenga. Tiudzai chingwa kwacho tenga chimwe chandongodla hachimbonaki mai mwana, hachinaki chingwa ichi. Hai zvacho kutora chichina mapundu icho chichi. Ipiko chemapundu chiya ichi. Vanouya kuzodefend. Isusu we failed to do that as Triple C, we failed to do that. Zvacho zvakaoma. Zvakaoma. Madzimbe inodhura iyo. Mazai anenge ari 10 kana kuti tongowana 6 aya chete. Achitodhura futi. Ku-South Africa taitenga 60 mazai. Imwe mwana kuta kuwa kuti hatichadi mazai. Apa anenge achitodhura. Zvacho. Sorry. Wodi wofa neshara here? Wofa neshara. Haungazofi nenzara. Odiko. Nekwe munhu chakaisina chifuko. Achisiya. Kuchipatara zvakaoma. Inyasadziya.
kungotiwo chishopu chinochinzi Tesco chinodhura. Odhura. Pakaoma. Nani kuna ndikambotengawo doro rangu ndikamwa madhayarizi mbotaurai ndikambotengawo kadoro nhasi ndikambozvionesawo nekadoro aufa. Ndakagara zvangu ndichimwa chidoro. Munoti kudii nazvo? Pangave nemhosva ndotodhakwa newani kuti ndakasoguma kuri mawazi. Andizvispoilei zvose zvakaoma dhiya wangu. Kwaitenge muzumwire ndimadi zvinhu zvandisingagoni kumawaini ngatimbodona kuti kune doro rakamira sei. Anodhura mani doro. Apa doro kwai rakachipa. Ngatimboenda ipapo pamabhadhiwaisa mboona unai kadoro riripo kalingileklepo pose kwaichidira mheno ndo hamheno imari kumadoro iwayo bhadhiwaisa. Ine madoro kasi andomboziva ndangoona kalingiro nekorona iri ndo randoziva zvino izvo zvovava zvinovava pamene pane zvidoro zvovava zvimene zviri makenisi. Hani sinisi zviri kuno zvakaoma iwe hanzienike niwe ina ndirigoni ingangudhiringi idhiringi inonaka ichikuita 280 chikesi chakadai chakachipa umaiwaya chakachipa icho sei chiri kuita muye unai zvidore kuti tikambotenga ichi chakanzi shipyard tikambonotesta mbonoona taufa. Ndashiya kana wani chandaziva guys kana ndizvo here zvandaona kana kuti ndakanganisa kuona ichi chikesi chikuita £2.80 ichi ndizvo chikesi zvidhiringi izvo zvakachipa asi padoro ndashayiwa randoziva ine chatimboenda kuseri pamwe tinoona rimwe enda kuzvapomba uko handei kuzvapomba iri rimwe idoro here idore ndidore kuti unozovata ndichigwara izvi zvapomba izvi kana naiwe onai kana ngatopfuma munhu uchipenga onai jemasoni mai mwana inziro yakanzi bhufalo chii what onai zvidore izvi aya mawaini aya nemawaini anditobati onai Smirnoff handi wakandidhaunilode magi ndakadhauniloda ndosaka ndichitotenga hangu padhuze because wakandibatsira zvivanhu handi wakandidhauniloda ndakaridhauniloda
Ndetiweka ndakati download Cisco kati nditodzima manje riri mufoni mangu imomo. Ndichatodzima apa because ndakachisa mufoni ndisikane nefoni papa. Konai madhurira ntakoko guys. Iyi 2 liter here. Haisi 2 liter. Konai madhurira inoita. Zvodhura leyo nesi. Zvodhura. Zvodhura izvi. Zvodhura. Asi kushanda 1 tv. Ndikutomira ipapa. Baba kwangu ari kufonawo pedyo. Shop iyi inodhura zvayo. Shop iyi inodhura but kana uine kadhi zvinodzika. Ndezviri nani. Kana une kadhi racho ndinaro hangu kadhi racho. Imire papa. Guys. Tegani bodoni ndaire baba vakufona. Ani bodoni. Tozoita live edita rekumba. Ndandisina kana zvangu chikafu kana chinga tegani mbonotsvaga ndimbonononga 2 3 chikafu. Kodiwa andiwani nguva kaikungobuda buda. Nguva yacho delolo. Delolo nguva. Ndokubatai guys, ndikubatai kana ndabuda. Batai later.